I'm a very good. I'm just a fair person. I'm a good person. I'm a fair person. I don't know that we are not saying that once and now Mania can go to Munuti. Chico Chaitika. Oh my God. I'm being very honest with you. And I can basa negative. You've been admitted to a PhD. Oh no! Muter. What is your another? You might do Tundawas. You might do Tunda over the way. My Tona Kigwa, my Nakigwa. I was going to have 2 and judges. Eh, I can't battery. Ukamurwa 5 minutes. Utochema. Kwimam singa chemi. And chemi tunini. Ndichakutengera hembe ndogadzirisa musoro ndokupa mari kuti uzotorana nerombe iri renhai wewendi. I'm no longer interested in this relationship. Wakaoma asi unofunga ungangwara kudarika munhu akadzidza ane mari seni. Imagine hugging that full on clothes that I bought plus anyway ndakaudzwa nana Brian everything kukwirirwa doro kublokwa iwewe. Then you think you can have it easy on me. Wait and see my responses will refine. I'm busy with my work, right? Mirai ndinde pane mamwe ma messages ake. Mirai Mirai ndinde pama messages ake. Hold on. Right. Ndine ndiyangotorawo chiranda tori handitika. I am phoning Antika Dimush, wanting peace, and it seems you think you are correct in what you do. Is it so? I'm not obsessed about you. Why are you emotional? You want to intimidate me, and you think being a former boyfriend, hugging and showing disparate nature to them is good. Feel embarrassed, Iwe, and you have the guts to shout at me. Let's see how it ends. Miss Wendy, I have always said you are obsessed. Everything, because everything gives obsession. No wonder why in April 2025 you raped, forced yourself on me. Mirai, hold on. Mirai, you forced yourself. Do you remember your rap on me? Threatened? No. Or I've always said you are obsessed because everything you give gives obsession. No wonder why in April 2025 you raped, forced yourself on me, locked me in that hotel room by threatening me using the ZANU-PF powers. Since then, I've never lived. You have called my mom, shouted at her, gone after all my friends, destroying my reputation. All you want is to be okay, to be everything in my life. But you are selfish and you have your family and friends. I never ever went out of them. I think well, you have destroyed my life, but not that enough. Now I'm being with anyone because next thing you threaten me. And why do you go after everyone that says they know me? Uri serious how many men have you slept with you? And see, Charles, but yeah, you raped me, forcing yourself on me by threatening me. And Imgati, are you in this caliber? Imgati mira tipedzerane. Mugati Georgia no dzingwa. Former boyfriend, and I took it ikoko. Mungu kudanga idolita make it on me. Alurubanzwa. Vanhu vakatoona video ndinayo. Kana ndokuna kutumisira zvinhu zvacho. Okay. I can actually send you guys. You know what I judge? What I'm seeing is Mimika just see the names kana later, even with that money, just leave, just go.
Send anyone out. Send anyone out. Honestly, I know where this will lead. Send anyone out with that money, Mimi. Antika, send because my nyora, and it seems as if you were threatening her at some point. And so Mimi just block this man. Musela nekana yo Maria cho munoshenda yima ati muri adweka. Munoshenda yima musiana nasho. Right, yeah, and as you want to put in Iniga, how do you say good in you when I put the count of one army trains? Clear. So imagine, you have to put it that. Okay, choice. I seen a body count you may quit away, Papa. That's my two chamber foot. Oh, that is US Melly. I didn't know. I only found out that. But I don't say that. My toes, like I'm going to find out my toes. I was for 3 days. You did that. Yes, you didn't want to say I didn't know. I didn't know. And look, she's got. Hey, could you for 3 years? You wouldn't have gone September 2022. Hey, that got almost what I regret. And it she tried to hold me, Sakaina, Basanai. They are not use a who lives around. What's about I can't shams on the one I say information here, Brian. As like I'm going to say, I'm going to my pride. okay. Eh. Okay. Some of the things, what does I know this kind of masking? I was one of the eyes of a masking. But Mr. Master Maxenda Maon. But you didn't do it. Eh. Shara on the ground, Yadi, Yatanga Zambio. They don't say, no, I'm coming to Zambia. Actually, I'm going to pass a bunch of documents of Zambia on my own. Sunzango. In fact, I'm telling you, Basaka, but in the Gamma medicine, Nico Foot. As you get a passing Orango, Brown Press, I looked at the name international company. They don't know that you own and not owner. I'm not zona. What's that? I don't tell you they will fly back to Papa on Saturday. And the best and I never did. What did I want from them? And the best and I gone. So you know what I would do until after that for me. You think what I told you. That one that I and it had to see in the finish. I don't know, especially this last message, Jadzika. This last message here, Inakumira Shakanaka ish. Yeah, Kati, you know the reason why I say you hate me. Why I say you are obsessed with me. Live is the way you react that actually tells me you hate me so much, and I wonder why so. What have I done to deserve so much hate from you? You have inflicted so much pain on me. You have gone to everyone I tried to link up with. You are so insecure. All you think is people sleeping together, yet there is so much more to life than that. I'm just a young girl and I don't want to be in an island. But when you were in my life, I lost everyone. You threatened even my cousin Simba. That's so sad. The level of insecurity is mad. If things were normal between us, I would have been getting married by now. I met so many potential suitors along the way, but because I feared what you would do to me. Because Mr. Jepper said it bed. But even if it's boyfriend that's young, no, let's say the truth about that young. Even can a boyfriend. As you say, you claim to say to you, I'm not person naye. When I chop soup, they use the and she's the worst of them all. Why do you keep entertaining me? And why do you keep talking me? Hey. Do you know what happened? Is I made up nothing about I made a mistake actually for last year, November. No, accidentally. Two of we move Uber, Savaka, we are not going to Andrupanga, go down so much in the Urbans and Urbans, around Tauraka. Then, look at it, and you already accidentally. The
ukazoona munhu akanzi simba toza anosimba tozana munhu iye anditi ndokuudza who is this person but mbaira unonyora maexams ake andinopanzwa this is my former boyfriend auna trade I mean atypical munhu wakutika let me tell you she lives a life in her own but I only discovered her confirm last week no but that's yangu let me pinpoint pamuri wrong andisika ndazvinzwa zvamukutaura but let me pinpoint pamuri wrong and you claim you don't love this girl right you claim you were just my tamba andisika isitozvisati vari munotamba anditi but the way you have seen her so many different men but it's still bichidzokera back to this next ungona simba ungona tozana ungona ningi animona zvotova kuti imochi manga makatopinda animona because ndatoona kuti imini semuna nematop soup akawanda munotori nadoctor futi wamondanana naye animona mune matop soup mungati makati michitongoona kuti munhu ndezvaari kuita andika sezvo muri munhu ari better maitongomusiya same time ipapo but mukuramba muchingotserana muchionzerana and in the process yekutaudzana imomo ndova muri kutseretserana imomo chinzwa zvivi ndopandakaita mistepa kuti andinobva kukana uchinge wapinda murelationship handiti kunga vandotaura wagara murelationship handisi munhu yanongo pane chimwe ndandachingode kumasaidi wangu but ndatova nemunhu wangu so iworya handingodai so this is a very simple thing ndongomufonera kana andidaida nokumufana no let's just ndosana ndantomboda kuti timuedhe pano tiipedze zvakanaka kungoti hanzvadzi yangu siyanai nemusikana ushu iwewe mwana iwewe bloka mukoma collins ndikudai ninika handiswa kunyepera hazvadzi yangu kuti musiyana nemunhu ngaite retain marelics angu she used anonyepa handiti handina basa naye handichamudi handirirupanzwa ina unononga foni handichamukutaura kuti no you was the worst I would do is to go for it ndakatomuza kuti I will not hate you physically what I do is I will actually institute legal action against you and I gave him money those are to run away from but in the chat and this ndichatokutaurira izvi ndikatoponere wadinogona wakurara awa ndisandina kurira ndichoripo kozi kuno kuchakachena right maendikati nai baba vada kutitisa panapa cheri musataure kavasi kuziva kuti ndiri palife ndati munhu wegist vanga vachadropa vakanzwa kuti pane mungikiri handisi ari kunzi ndo madhara chekuzana so itamwe mukaverenga mameseji emwana wekao mathreats aripo baba ava vatodi kusiya mwana uyu mathreats aripo ndochokwadi handimaona tichaverenga mameseji but baba vada kuitamuaaivoda kurohwa aiwa come on guys mirai ndimbotaura nemi guys this is not right guys munoziva kuti ndakagara pajim ndabva kubasa nemi ndikauya ndiri kupinda mujim dzape jim rovhara na9:30 dza2:09 handichatokwanisa kupinda mujim nda kutoenda umba ndakambozviita futi zvepaya ndasina pamazvi nenyaya dzekuda nyaya ndikudisappear my man hapana pandichapinda zvakafanana hapana Sis Melly, can I just give advice? Panyaya iyi ndisati ndaenda ndikutiza my man. Ndauba ndashandisa this as an example. Vasikana vekuZimbabwe. Vasikana vekuyuni. Manyanya kundi Robert. Isai magifts guys. Isai magifts guys. Munondroveza kujim guys ndichifuta panapa. Taura chete. Ndikupa panapa my man. This is a prime example why vana vechi vasikana vadika vari kuZimbabwe or wherever you are musaite basa rekutera madhara chekuti zvoni ari kuabhuzwa asi akusi kutombonyepa sisimeri ndozvavanotoita you become property and that man will never give you peace mari unoipiwa ka but unenge uchioneswa moto uchibatwa rafu uchiravhatswa ukazoda kumuvha on akuswera akakusona dzidzai kuenda kubasa nekuzoendera kuchikoro get your education senza ukawana ka $20 kako unozvibhadharira show yajapreza ona zvine zvinonge uchitsomerwa $20 yawabhadharirwa yekwajapreza $20 munhu akuswera handiwamugwa mwana chira ndanzi wakandirepa post yourself on me kuva itori reality kuZimbabwe vanoti but riri kukwira pabody count ipapo riri kukwira kuZimbabwe vanoto
vanotochinjaniswa madhara wanenge atori 4 vachikuchinjanisa vokuofa kana $300 dzidzai kuenda kubasa mazvinzwa musati basa rekushandisa zviro muchibhadharwa mari inouya easy inouya nemaconsequence and maconsequences is kuti dhara rinenge rakukustoka and haufa wakaroorwa and he's going to make your life miserable kutotaura kuvaita naSIS MELLY he's going to make sure he makes your life miserable dzidzai kuenda kubasa ukabata $100 yako ndeyako yawabata nyange uchidya manoodles ndeyako yawabata mukaita basa rekuda kukwirwa nemadhara muchida mari iri izika ndo mubero wacho uyu nezvi wakuchema handiti but wakarumwa nechekuchera dzidzai kudanana nevanhu vezera renyu dzidzai kushanda nesimba mogadzira yenyu mari musamirire mari yemadhara because look at it now look at what is happening now vanonditsamwisa vana vechidiki vava SIS MELLY kuzimbabwe vari kuchinjaniswa for stupid money kuzimbabwe vari kuchinjaniswa for stupid money honestly munhu angakutambudzire $20 $20 iwe ano ukaona nguva ukwane uri kuenda kuuni uchadzidza uchapasa uchaita mari yako mwana wamai ita yako mari kuti ikuda kutedza madhara kana varume vanouya nemubayiro vese varume vacharara navo zvine mubayiro enda kuchikoro muda kupa vanhu pressure munenge muchiona vachikwira mafirst class vachienda vamwe vacho vanobhurwa vamwe vanoitiswa zvisina kukwana masleki nenyama munenge takataura tikati vanenge vachiti catching flights akufona mirai hello kusiyana zvakanaka zvisina kurwa but taking legal action against you shortly I thought we let's leave each other amicably but never try kundiintimidate over zvinhu zvangu plus issue George will be pursued now without fact. You know what I did? This girl but if I don't threat this is the threat now and I'll be taking legal action against you shortly. And I'm going to that's a threat because that anamari ish and mona. So Makuta Muta a garden relationship because Hana no anamari. So because of that money, Jeremy Makambatira. I even told you that I get you. I even told you, don't I guy with a bachelor and chat relationship. I phoned my back. Mama, in I'm comfortable in the relationship with you. And it, what comment did you hear? No, but I don't Mimi owners from Gaita. Taurianai, and Murubanza. Yet no, that phone level to Mudipachi. Now, nearly was asked about and made an issue. Just a little tower, I don't put that judge. But he means a legal action is just here and I was a woman. You mean Chingo Musiai? Go Judge George. Go George, I just say, I want to issue a judge will be pursued. There are things which I also even can't tell you, so I can't tell you. This you are dealing with a dangerous person who wants to use you. And it's in a little moody. All I'm market is a best young. And I can't miss the message. I can't miss the message. Musamu straight which I'll check because just I could feel like Muramaka Murumushan strange which Murame Munai because here one of which corner, no one 10,000. I'm sorry. I repeat, I repeat, and it can. I don't the relationship. I repeat. Kunga's gonna be done. Chingotaura kuti imi aiwa judge aiwa paembe yanoti being fair judge yangu makanga muchikwira muchitunda hani maona muchichemererawo wanjadzi makanga muchitorawo zvinhu kwaari imi muchimupawo zvinhu saka mozoclaima hembe dzamaimutengerawo sei pakukwira napo aiona mwana pamari yangu ini ndakuda kuti ndomurerutsira nomutarisa rekinamusati akatenga chini mari yangu akatengei ndatotoziya akatengei onaka ina ndikushandisa onaka mwana nayangu zvakaita munhu tomotaurira nedu munhu uyu and watazona vanofuna ndisiri kumba munhu ane basa naye imifivazvanzi unogwadziwa nekuti unaka imagine wozoreheleza botdown yemunhu kuti vanga ndavereka zofa i15 vakapinda mahari
Makafanana zve ipapo. Aiwa ipapo mwana mai yangu makafanana. Mwana mai yangu ipapo makafanana. Imi matiwo mune zvinhu zvimatop soup zvenyu zvakawanda wanda. Madaro mukati mune zvimatop soup zvenyu zvakawanda wanda. Anditi, chikuti mbozo chakati boy iwe Chi. Iwase. Unda muna confrontation andakuta samuna kangwara sesundiri. Akandipa impression yekuti anditika ndikunindi iye inini ndiri munhu wekuti even balatoona last week apa nditi aindipa impression yekunditi inini che anditi inini ngori why anditi ndiri one or two people I don't lie to you so zvangouya kwandiri incrementally zvimwe zvacho pane paakasiya foni wazviwerewi anditi ndikatarira foni ndikaona zvese ende kundouya kwaari kuona munhu anoita zvakadai kocha ndamuitira zvekuti ndikati ndoramba ndiri paari ndechipi but izvezvi akapesa kundoona rini inini naini ende nyaya yandikutaura kuti ndikamutsha madzoso tuntu wangu kuti handiti katokodachokodai unopanzwa ndimanaiswa natoto wangu ndingozvishandiso zvandoda kuti ndiite aiwa but indipapo ndobatiri kuti pakudzosa hanzvadzi papo manjeka ndopandati murambe makabatirana pamwana uyu nokuti makanga muchipanana igive and take aiwa ona meli urikutaura give and take ndazviwa inini haada pakandiona ini good yeah now you are talking yes handimuudzi michingomubhulokai musene naye musachabvunza zve10,000 musachabvunza zvehembe chiregai naye dzinongodambuka kahembe madhendi chiregai dzidambuke imuitei life yenyu ona hanzvanzi yangu zvaanofanira kungoita vazvanzi yangu ndandokumbula muzotaura misi ndangodzibva kuti tunhu twangu tui uyu munhu ezikutsotsi iwe ndingati munhu ndiri kutsama mapendi chamwari anodhura chamwari samuda kutora mapendi samuda kuti ndanzi yangu makundidhautisa manje kuti muri mbinga aiwa hakuna mbinga yakadaro aiwa hakuna mbinga irida kutora mapendi aiwa zvachenditira inini aiwa inini ndogozomuwachisa ka inini nditori socialite kandogozomuwachisa but zvokuzoti imi mutore mapendi aiwa zviiti peti hazviiti aiwa imimi muri munhu mukuona yanzvadzi ane a lot mirai ndikuonesei ane a lot to lose ndiani imi naiyi onaka ukaona mwana eji yake handiti urupanza zvaari kuita handiti achitaura zvaari kuita kwauchi you think she's got hope in life no, I don't care whether she's got hope in life or not. It's none of my business, yeah? And I also think it also should be none of your business because imima kusiyana nemwana andika ina ndineona yandimziyango yakwandiri achida nenya yake ikutitidi tiburise yake ngati no atitisa izvozvo I left to go kunani kuna Colin don't tell her first news got the side of the story and maona muconnect yeah now you are talking muconnect yes mira ndinde pari Clock it, Melly. Tipedze nyaya because ndinoda kuti mimika musakanganisa mhuri yenyu kumba musakanganise mhuri yenyu kumba kune mwana ari kuita form 6 chokwadi just imagine mwana achitraya kuuya achinda pasocial media mwana achisangana ndiri kumukonekta mirai achisangana na baba vakapostwa aiwa zviite mirai hatingadi kuti mukadzi wenyu asina chaanoziva zvake ahetewe nenyaya dzemahuri dzechihure chenyu chamuri kuita kunzoku no that's why I came to you because pane mukadzi ari kumba akangofanana neni asina chanotomboziva tikuita manyara ese aya hanimaona ndosaka ndati nini pamuri kuona kana zvatodai so isaini yekuti my brother walk away and protect your marriage, protect your wife, protect your kids, walk away in peace. Chero mama akadliwa 100,000 you walk away. Vanadliwa vanhu ku social media uko. Ndiri kumconnect. I'm trying to connect. I'm trying to connect. Adairi muri tsotsi uyu. Oyo munhu warudira naye icriminal uyu.
Yeah, but in a criminal wake, imimi matoona uti criminal munu. You wouldn't want to jeopardize. You wouldn't want to jeopardize it. Eh. Ona me. Oyo munu is a criminal. Yes. Indakazunana masango. Criminal yakaba moyo wa baba. Ndinondakatsepo pakuti muzautichi. Unomunza kwa rara nditi wambatsira ntakukumbira zvakanaka. Down on a bended knees. Chamari ndakada yokuti ndakadai mari kumuita. Imimi imunu criminal. Imimi don't have anything to do with a criminal. Mune family to protect. See a criminal. Nayo gatete. Ari kudaira phone. Ah, a criminal ka? Shamata. A criminal. A criminal. Shamata. Sakasi kudaira phone. She's a criminal. So imimi said a criminal because mskana he gave her. And more. He gave her. Yes. I'm a good guy. Tina. Tina. It's a criminal. Yes, a criminal. Actually, see any criminal. It actually deep at general criminal. Let's block the criminal. So I'm looking for the She must not feel that she's clever. I bet you. She must not think that she has used for influence and you only have a journalism. And you try to intimidate. I'm going to clear to you. Out of respect for many and other people. And it out of respect, I'll tell you, it's more straightforward. Yes. Yes. In each like I do, but it's more special when you got to Saki. And it is the honor. And let's do that part. Ayo kuzivana mnozivana after my message akusendera makuseni mututana baby iye akauya kwandiri mande kwakandiudza nhasi makuseni apa mambosendera message mututana baby I'm not bad. Ndinofunga kuti zvaanomboita machichidzwa kabusinessman unenge unombodhakwa uzanda doro doro zvenzi kuda doro zvezvi unenge unombodhakwa handiti rupanzwa massive handiti ichiti haifeel effect ndinointegrity ndanditaurira imagine watengera munhu muswe ubva muswe wednesday handiti ka kuti mosvika muswe manheru handiri rupanzwa wednesday munhu akutisakatei akunofona boyfriend zotoratidza kuti haasi kunofonera ipapo chete in touch ndiye munhu waakasitira ende handakutaurira nekizvizvei shamwari yangu kumwe musiri ndichiitaura naye ndoona apa neshamwari yangu yakanyora zita iri mufoni make ndokuti do you know this person chianzi ndomuziva ati guru wangu oyo mudzimai wakandodiwira namatamu wangu kati handiwa ndianga shamwari yacho ndiyeyo handimuruzinzwa shamwari yandozomubvunza manje mufesi wangu kuti oneyamara uyu musikana wamuziva kuzvanza anonyepera vanhu kachiti baba wake vari kuamerica vari kurwara vari kusimuriko changa anozoti ndoenda kuuk ndada expies I know munhu akanogara chita zvekunyepa handiruzinzwa asi chiona manje nyaya iri kusvikanza ndakasongana naye kaine aine mufesi wangu achipereka zvinzo pakatanga kunonzisa kuzambia 2024 handitya achina nemufesi wangu kupi achina nemufesi wangu kuairport asi takatomira mumarondera hanzi paine rubanzwa yes I was told about muna January ati paine uruzinza vandoremea ndikuzviwa hanzi uyu anotonditi hanzi mukomana ndobvata saka hanzi vaatonditi shamwari this person kudhila naye apa we are dealing with it kati munhu akudadhila naye homeboy iwe ndakatomutora kamuitisa muta maundu kamuti what is the problem nageorge yavari kuita hanzi anga ari mahoo handi uri kwanzwa uyuwo vandakabvunzana naine vachitaura kasi aiwe munhu iye blood munhu iyeyeka aiwa auya ake musikana auya musikana asvika anondokumbira kuti umire pasina noise because foni yako yekuita noise alright ndoka ndokutotsvaga right yes right ndofunga ndingatopopindawo mutoilet nditombochorawo muchimbogara tsvaga pekumira chinyatsofambisa naye ndichore kuchora kuni madhanga miske kuchora kuni guys miske ipinde mutoilet ndichore handikuda kupinzwa
atisokupinza ingandimati aiwa tisokupinza tinoda kuti ngaedhehani tiite dialogue yedu zvakanaka ndikutonaime namba yainayo kai tetemeni iri hure randikubvira naro aiwa imi chimbomirai kumushaudhaka aiwa aiwa wezhira wezhira musatanga kushaudha mwana tsati tanzwa handiti makindimwe edi tamuedha handiti saka munatanga kuti iri hure makutokanganisa I don't want a relationship with this person. Yeah, he's the one. Really. I come from a military background. Even the guy I hate the SIS but he need also and this girl. You see now you are threatening you are threatening now. You are saying the background guy the background the military. You are now threatening don't threaten and tawirana one pano asipo kuti ngawe tawanya zvakanaka mupedzerane in peace. Andi mukatomboti muri kuda mari muri kuda mapendi muri kuda hembe ndikati no hanzvadzi yangu sorry kabianka enda kutiktok kana usiri kunzwa ndoda kuti uchikomenta kozi ndikangonyarara hii vanatsilo ndotokudropai mukada kudaro manje mutombodi zvokuitira izvozvo mutombo but munotaura kazvakanaka guys because ini ndiri kudawo kuisa macomments ndikangonyarara I'm at home, I'm bored. Untaura zvakanaka kuti musikana akabata ndinobata phone, it's my phone and I'm playing my other phone. You can go to TikTok. Pamuda kutaura zvakanaka. Kuti nai mama mwana wenyu uyu zvaari kuita izvi can I continue talking to your girl andikuruzinzwa vakanditi inini mai vacho iwewe Colin iwewe munowirira zvamakawirirana it's good you've done it ende ndikutoona yenyu namba yaanoshandisa iyi kembo kumute fortunate muri kupopota hanzvadzi because maona nyu namba yavamusingazivi hanzvadzi yangu onai mirai ndikubatsirei muted fortunate chiona usingatauri namba nyuwani yamaona mamusingazivi hanzvadzi handika munoziva musikana uyu maimuda kutaura chokwadi musikana uyu mamuchimuda chaiko asi you have a funny way of showing it because muri too obsessive zvinhu zvei nai hanzvadzi mai vatana mose mai vatana zvinhu zveiko ko imimi muri kudzosera here kunakirwa kwenyu kwamaimpa kwamaitora kwaari hanzvadzi maichemerera munodzosera here zvinonaka zvamaitora mari ipoto yehuchika mirai hanzvadzi maimora huchi hanzvadzi maimora huchi mupoto yehuchi munodzosera huchi here ko huchi munodzosera here maimora mupoto yehuchi munodzosera here muhuchi tanisha image yako ndakati sisi Melly I can't ask my mom kuti vataure na Colin ndokumbura mutaure na Colin zvakanaka vavhura kuti Melly yako you are damn shit premature fake and I don't talk to you I don't love you I don't care about you but you want to tarnish my image what wrong did I do didn't say she should tarnish your image no I don't want you look but it was why do you want to tarnish I love what you said last week Sisi Melly ndakati chinaikuti Melly damn shit iwewe tokazvinhu zvamadabasa newe une zvinhu zvavo chii naye ano une chii nechii I'm not desperate you know ende mwari vandiudza vatetemeni mwari andiudza ndabva kubasa ka ndikatofamira even my wife I phoned my two of my friends vangati vakusmoka usibloku lawayo something is wrong but anyway thank you ano une zvinhu zvakoleni chii nechii naye ano ano une chii
aiwa hembe akanga achitorawo muchi akamorawo aiwa hembe haudzoseri hembe haudzoseri alright ngatisiyezve image tiri kuti ini ndati hanzvadzi blokai mwana uyu hanzvadzi ini ndati blokai mwana uyu iwawe mutaure naye handinoti kutanisha image ndakatoti nokumbira mutaure naye because ndega ndatata atiza ona une mari yake 10,000 iwe damn shit. Hold on, guys, mutai guys arikufona back ngakwire kanti abudona apa here ngangodzoka apa Meet. ngangodzoka apa kanti adona panga ari apa ari kurwadziwa murume inoti watomsiya ende ari kurwadziwa shemu comrade mara ivo vanonzi comrade mara tadetsana 2 hours nekana Damn shit. apabva achida aisa profile picture yemukadzi wake achishata guys Next time amudye vana vadiki. Next time damn shit amudye vana vadiki. chimbomirai chimboisa comrade mara varaziva baba shame chimboblock chimbomutai guys mutai But anosazodaro. chimbomutai guys arikutira kufana ndikumuedha wana apa anonifonera sei ndikumuedha achada kukwira pauri anaona 10,000 yake here murumono sisimele asi mamuchi ndoda kutanisha image ndini ndamudaro kuti ndoda kutanisha image kana kuramba chinesana nemwana uyu ndokuti unoti urikusuchesa mwana uri kutsendera mwana using musangano haushandise musangano chidzasare musangano chiteretera mwana ndine machatsi ako ese ndopa aisa 2 hours achinyengerera yekucha kutanishwa iyi handiona saizvinondopaziva kuti ngandipe mari yangu tikati mari yesvika zani 10,000 yangu but the way I'll be honest with you, rent yakwandaigara yaita 200 akabhadhara 6 months and then one papa panongotoma 50 ma100 but 10,000 ka haisviki sisimeli manje mari hakuna because yandaivata newe here ndozvandokutaura kuti ukangoda kumusiya ndakabva kudhara nchidomusiya nchangondithreatin ndozvandachimuudza kuti ndomathreats acho iwayo and guys ndomathreats zvechokwadiwayo those are the threats atinonge tichitaura nezvakuti vana ndichimuudza kuti uri kumuthreatena because pese panoda kuti hanchadi you start saying ndipe mari 10,000 yangu iwoza kuti mwana wechikoro hana kwanaiwana so she's glued with you because of that 10,000 okutaura iyoyo unoti hanzi ndoda mutotora hembe dzawakatenga wakamboona kupi gentleman munhu anozvita nemari achitora munhu hembe tamuudza Sisimeli mirai. Ano minongo. anoedzwa mati Ndikukumbira kuti uchereka gomba nhasi ano. Ubva wazviregedza. Chagava ubva wachera gomba nhasi. Nekudanana nevanhu even achikupa 200 zviri nani uendako kubasa ka uite mabasa 2 uchibhadhara rent yako wega. Uri kuona kuchera akatwa ne ameno zvaitika no you have to block this guy ano you have to block this guy akaramba achizvita ari kuita zvinhu zvekuti anzi publisher ari kutotyasi ndikangomuvhundusira kudai so chete ndamuudza kati une mukadzi one vana mwana mukuru ari form 6 achiona zvinhu zvakadai pasocial media unohaseiwe sisimeli inini ndataura ndadakuudza kuti inini kumusiya ka I was willing kudhara 6 months ago but aitanga sisimeli ka even my friends have suffered because of this man vanofonerwa vanoharaswa vanoitwa sei zvese pakaipa you can tell kuti even from the way anotaura ka he is so obsessed no tazviona tese titori palive kutiktok tazviona nai sisimeli nisha kudonedza vanhu ndianiko aringodona chera ngachitaura ziendepiwo chera dona sei
all that. I know all that. Smelly. I know all that. I know I'm the Sis Melly. cherry. The cherry, the animal guys. But I'm not the cherry. Musa don't need guys. Let it talk. Append. But I'm not the cherry. Sis Melly. Hello, dear. Ndanchida kuti naimi apanere imwe nzira yekutsvaga nhamba dzemukadzi wababa ndoona kutoti ndokutoti nyaya iperi mwana anogona kuuraiwa uyu azvitoizvozvinzwa nepagoni kutsvaga namba yemukadzi uye as well because mukadzi uyu kwarada ikoko vanenge vachitoriwo pamuchigananda futi andoona kana tanogona kutozopisirwa nyaya yekuti wafonera mukadzi wangu ari kufona uyu murume wacho ari kufona uyu ananobokudonedza imbodona mutai mafoni guys mutai mafoni ari kufona mutai mafoni yes Sajad. I cannot get into my tantrums names canal. I don't know anything wrong that I did to you. But she didn't say anything wrong. Not but the moment I got there for more than 3 years. I'm only discovering now that I'm in them. But the look of not the daily. Number you new number you. It's a new number. You a number you. It's a new number. Even so you are hating a number. You are hating a new number. Mom Singasi and Janzi. I feel sorry for Catherine. I feel sorry for your beautiful wife. I have a profile picture. Munazia. I feel sorry for her because right now Arikumba, I can be Rababar put the year Ure. But the Lord what it? This thing between here and me. You need to try with the people in the one is gone. I don't know. You need to put it to a blackmail. No, you are the one I want. That's young. You are the one who's blackmailing me. Do you remember who blackmail? I'm going Why? because it means why you want to Daro. Murkuti means why you want to blackmail. Murkuti, I put on the chair that even look at 10,000. Here, my brother rented 200. Mirai and Judge. My brother rented $200. And he got rented $200 and make up a draft for 6 months. And then he made $20, $50 and I move. But Murku demanded 10,000 from me and Judge. No. Let's be fair, Judge. Let's be fair. So why are you demanding 200 and make up a draft in 6 months? Lembere, wembe, inasema bwana mbiga daro. Kuti wiza yembe za wakafeka. Dipe mapenzi ndaka wakafeka because anodura. Penzi inodura kusha kuita mari. I want it. Let's be fair. Let's be fair on me. Apana fairness up. Kana judge. Kana ndi. I want ndina judge koma na chako. Hainga mboti kule muno idana nayo tukwazi. Dipe yembe na kutengera. Never did not punza imi. You are a woman. And you are a woman. Look that's the week you are it. This is why you do that on farm. Into a baby. Matende. Married to ready about 6 months here, never $200 Right. Makabadra ma 200 maybe for 6 months rent yake then mchimpa 50 nema 2 uya why are you choosing to believe his story timuri even na proof erete when I chindi pay proof 10,000 imi pay proof 10,000 aiwa mukanyepera chindi pay proof zvazazi mimi ndimuni tanje bu proof ka chindi pay tanje bu proof comrade amdaro comrade ikatidaro kana kumusangana chako atidai comrade aiwa atidai kuti ndipe dress rakutengera comrade maninyadza waiwa muda nunyadza comrade akana aiwa inini zvinhu zvangu ndozvida ina chada naye ina dress iwa my dress iwa Alright, miraiti muudze kuti apirega iti atore zvochora achatumira kumba kwenyu zvachiona alright. Aiwa, unonetsere. Ndoziva kuti kwake auseni vafana malipi mama. Azvangofana nechero iye anogona kuchera anotogona
mukamisa muinterview yakumba kwenyuka chakaipa chii zvouya kumba kune mudzimai wenyuka hasi mubhawa pane mhepo hatina mbowa redhiyo hanzvadzi musadaro ndo opposition yari kutaura iyi hanzvadzi hatina kuzwa redhiyo hatina kumbozwa vana mavhoisi pasi panga pane mhepo panga pane mhepo aiwa ndiri kutoona mune era hanzvadzi nyaya iyi ndikudzivisa but ndikukonai mune era hanzvadzi mune opposition yataura mwana uya ndakuiona opposition yanga ichitaura ndakuiona mwana uya honestly speaking I'm seeing it, that obsession. Narcissistic behavior, comrade. Narcissistic behavior. You want to control her. Narcissistic behavior, that's it. You are now controlling her. That's wrong. That's wrong, Azazi. I don't speak to you. I don't talk this fucking bitch. What? No. You are wrong, Azazi. No. But you are wrong. And then you don't want to be told I'm not wrong. But I could magona pese because you are demanding him a paper. Nema Bruco, damn tingram. But you may run I am queer. My chamber with some baby. Eh, baby, I'll buy you an elephant. Baby, I'll buy you with some back. Makochi, that you Uchi Makamora Mutu Sere. Uchi, Wamakamora, Poto Yakem Chi, Poto Mutu Sere. Timakanika diakaitora yakanyika timakanika moga amusime remanyika moga amusimoga mainyika here maivhura bhurukwa menyu moimurisa kudai muti mpo amusirime hanzvadzi maiti mpo moga ndiaitora here achiisa kana ndimimaisa amuchina basa naye hanzvadzi ndati ngatisiye zvehembe ngatisiyei munhu block munhu chete and move ipapo ndo patiri kunetsana iwewe hanzvadzi yangu iwewe neni tiri kunetsana panyaya kuti kuda hembe nemabhurugwa ndo patiri kunetsana ipapo chete ipapo katikangowirirana ipapo tatopedza magame tapedza masports aiwa iye ndari kuda kushandisa izvozvuka ndiwitindati kana kandipe zvinhu changu hatina basa naibei hatina naenda ndatimafoneni munozati hanzvadzi yangu munozati muri kuti ndifunge kuti saka mukwasha wenyu murume wangu ndozvaanenge achiita kunze ukachita obsession negirlfriend kudai zvamuri kuita izvi ini ndiri kumba ndichitofirira kuti munenge mune obsession yakafanana neiye kuti muri kutaradza achitaura kuti murume wangu achiti ndipe bhurugwa rako rakakutengera kune girlfriend